makadi mhuri yeZimbabwe zita handishumbakadzi. Nhasi ndauya nenyaya iri pano, nyaya inove yakasiyana nedzatosita dzedza. Nyaya iri pano, hanzi hapana asingadi kuenda kumagreener pastures, hanzi hapana asingadi kuenda kuchando. Asika hanzi ukaona wakwira ndege, wanoburuka ndege uri mupenyu, nyama nemweya zviri pamwe chete, wanotambirwa kuchando kwaunenge waenda. Tenda Mwari nevadzimu wako kuti warwirwa, wakundiswa, nekuti vazhinji vane chishuviro chekuenda, vazhinji vakarasa mari vachida kuenda asi zvikaramba. Vamwe vakatorambirwa paairport chaipo zvikanzi fesi iri papasipoti nefesi yako zvakasiyana. Vamwe zvakatorambisisa zvachose, vamwe vakashaya mari asi vachida kuenda. Nhasi ndine nyaya yemukomana ari kuti nesi aid akaitawo sezviri kuita vane vamwe. Tete vangu vakandidzidzisa nesi aid, ngoti ndakafonera ndapasa kudaro, wakadaiwa muzukuru kuti uchienda kwachakwanisa kuenda unoita COS, atorwa license zvavhara kusisina. Ndakadzimbikana mwoyo wangu, kuti munhu aigadzirira vanhu COS ndiye akatorwa license, atorwa license yake kuchando vari ikoko. Saka kuti ndichienda handichakwanisi. Izvo zvakandidzimbawo kuti sezvo munyama iri chii ndinoda kuti ndiendewo kumhiriwo. Zvakandidhudza mwoyo wangu. Ndakutsvagawo formation yekuti ndione zvakaitwa semo magrupu edu atinoita ivanhu vatodzidza navaya NSA aid. Ndakaona vamwe vachipiwa matestimony vandidzina kuti ndakatofly ndativa kunze. Sine zvakandidzimba mwoyo. Mukutsvaga ndazopiwa nhamba dzemukomana handiti ndisvike pana panhasi. Ndamuona ipapo ndatumwa nhamba idzo kwanzi anokwanisa kuzviita kugadzira maCOS ekuti uende uko. Sezvo zvandadana nazvo zvakateerera zvakatorwa license yake hapasina changuda. Ndakataiwa ndikambirira ipapo semunhu wechirume. Ndakabata vasangana naye pamafoni pamagrupu ataita kuti vandasangana mwe mutauno patakasangana kuti huya. Ndasvika ndobva nduudzawo kuti yapakaya pajoina city vati motarisira zve 3 days ndomutsvaga achabatika. Takafona dzimwe nhamba dzarefona dzimunawo hasi kubatika. Munangu kwankoma mai vangu dzichabatika achabatika. Zvakandishungurudza, zvakasvika pakundorwadza mwoyo wangu zvakaitika izvozvi. Ndisingazivi kuti hutsotsi urimo semunhu aida kuenda anga asina kugadzikana, nokuti kunzi kuchando tangu kunzwawo tiri mukutaura wanhu zvanzi yangu ndobva yasangana nemunhu asangana naye. Ndatamboenda kwani vamwe sikuru vanobatsira. Takataiwa sei nazvo mazuva nokuna nokuira mwana handiti munhu udaita kuti ndakwatakaenda hapana zvakadii. Zvanzi ati ngatidzokei kuna kwatakamboenda kwanakanzwa nemumwe wangu. Ndo zvatani ndisvike pana sekuru apa. Sekuru vakatidana toti tasvika panapa, sekuru wasvikawo vatira zvavatiitira asi nangoti hapana, ndagara chekupirwa mari yangu achibanga vapi. Izvi zvakaitika zvakaitika June zii nanhasi taenda kuna sekuru zii takada hapasisina. Asi sekuru vatosatya muzukuru ndozvikwanisa semunhu anga asingambofamba kwese uku zvekuti ndaitoshorawo zvechivanhu. Asi zvechivanhu ndakazonoda kuenda kudzimbo rangu pasina nguva. Pakatanga pachifonwa asi pafonwa nomunhu wechikadzi. Ndakati ndimani? Andibvunza kuti ndimunonzi waJoji here? Ati ndini. Mwandiziva sei? Ndimani munhu wechikadzi? Handiti nhamo yedu tiri kuti yakakwanisa kutora mari kwamuri zvichitibatana vanhu vachitsanangura sotsanangura kwavaita. Asi pavaitsanangurawo naro ndakatombozviramba ndandikuzivi. Asi pasina chakabva zvacho vakazondifonera inzvadzi dzatu ndasangana nemutauro ubva ndaiti ndine ndega zviite chikuru kukwanisa kurohwa kuti semangiro vandakamboita. Tava ndatora rotenda mutauro ndabva ndasangana tokotoa ndasangana kuna foto ndasangana andakaratidzwa fesi yake ndakatozviramba kuti asiriye nokuti muchimuna akadai mukomana anga akasimba. Tasangana nawo mutauro apa wakatiudza dambudziko riri mwana wavo kuti ari kutanga kupenga kudai. Ndakatora mari ndakadaiwa ndikwanisa kuzvidzura handii kuna sekuru kwandakasvika. Saka tavainavo ndakaisirwasa kuna sekuru ndakangobvisirawo mari yangu yese yavatorera. Saka vati vari kudzosera mari? Mari yangu vati vari kudzosera. Zvatakurukura tukumbana dani ndipedze dare handichi tosangana mudare. Nyaya mainzwa, nyaya iri mudariro maiona zviri kwamuri kuipepeta kana kuisiya yakagara murusero. Hanzi havasi vese vamunosangana navo pasocial media vanoti tinobatsira kana kuti vanonzi inini vakambondibatsira
akandiprocessera mapepa vangu vanoita ndizvo. Vamwe matsotsi anogona kuita utsotsi hwavo vachiita kunge vanhu vari genuine asi vasiri. Ngati chakaita kuti ndizive ini ndogara kunotoni but ndogara kwakasiyana naye. Saka chakaitika ndechekuti mukadzi wake akatifonera zvikati tete mune zvikuitika kuno hanzvadzi yenyu iri kuteya njira yakuzvimesera mumabhuruku mukanonoka munogona kuwana ndaenda ende zvishuwa handina kutora madays ndakabva ndaendawo asi ndakatoona mukadzi wake anga atoenda kudhara ndakasvikawo hanzvadzi yangu inge isingataure isisi adye mumba wezvishuwa maitonwa tsvina kuratidza kuti aizvimesera kana nanhasi kutoenda kutoileti akanonoka anozvibatsira asati asvika kutoileti. Ndopatakafonerana sisi vangu vandinawo namai vangu musara pavana nehanzvadzi yangu tikati uyemone zviri kuno vakabva vasvika vataisa musoro pamwe chete sinewo takafambawo kumasoi takafamba nzvimbo dzakasiyana dzinenge dzitatu tasvika kumasoi kwekuti anga takaudzwa zvatakaudzwa ndezvemadzinza echituti kanoudzwawo zvatakaudzwa kechitatu ndopatikanzi mukomana akabira munhu ane munhu akabira mari akamuvhara mari akabva mubloka achada kutaura naye zvikanzi vabva mupa munamato vakamupa kuti akwanise kuti rakidza namba papa toanbloka foni yake zvikanzi mupe foni abva atora foni abva ambloka abva ngotinongedzera namba kuti idzi ndokukwanisa patakabva tadzokera kumba nanamai vangu vari panze apa varamba kubuda kuti handikwanise kubuda patv handisi kuzvida zvekubuda patv takabva tadzokera kumba but anoiswa musoro pamwe chete kuti tichiwanikwa tichifonera mukoma patakafonera mukoma tikati uyai tisangane mutauni ndotemba vafonera vangu vairamba vachiti aiwa vachitsika-tsika vachita sei vazoti chiuyai tisangane pakati vataenda notsangane mutauni vatataurirana tikati hande munoona zvakaita mukomana nokuti taivatsendera mapiki vairamba vaita hasiri handimuzive munhu yamukundirakidza vatazoti hande kumba munoona ende zvozvo mukomana yairakidza anga munhu ndianga ari breadwinner family yedu munhu anga ane mari dzake ngatoriwo nemota nesiteni anga akavaka musha singaiti vataenda takabva tatora mukoma vataenda nawo kunotoni katanga vatataurakidzwa mukomana vakati nini kuti ndizvisunungure handizvikwanisi kuti zvisunungure tokwanise kuenda kwasekuru ndosaka mwaunotauya panapa kuna sekuru muri yeZimbabwe tokurudzirwa kuti kune vanozviitawo musabire vanhu zvakaoma ende kana usasesu hatina kana pekutangira kana pekuti tichatotiwo titaurona nababa vakasarawo kuti tikumbirewo kuti kana kuri kuripa wotibatsirawo kuripa nokuti isusu patiri hatina pekutangira chaipo. Dambudziko rakasangana nemukomana nenyaya yekuba kusataura kwaari kuita dzimwe kwanogona kuvhumwa kuti mari nekuzvimesera kwaari kuita kwekuti akanonoka kusumuka anozvibatsira ndodambudziko hombe rakasangana nekusadya asi kudya ndosaka maona kupera kwaaita ukavusiro miri wake wanga anawo. Isusu hedu zvokuti tingadzokere kumashure vasinangana yavabuditsa tinganyepa nekuti mari hatingangovape mari zvakangodaro vanhu ngavashande kutoda kutemba nemari dzevanhu. Zvandinongotira mhiri yeZimbabwe ndechekuti musatembe nemaagenti vimba nemunhu unondozoti anogara apo kana kutotanga waitirwa chinozobhadhara mari kuti kutanga wabhadhara mari usati unozozva zvekufamba sei magoro razara munyika yedu hamusisina vanhu vasvina. Mari yakambobiwa imari 1.8 takasanomupa 1.8. Muri yeZimbabwe pachipamwe tinovimba nyaya yamainzwa nyaya yamaiona zvakaoma mufunge hanzi kune vanokumbirira mumwoyo aiwa uye akumbiriri mumwoyo hanzi anoshandisa njere mupengo kukubira anokumbira zviri smart zvine ungwaru akakumbira akawina asi kazvamuzvimbira nhasi ndizvo here hama zinodikanwa